Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe message yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. So message yavo yavakatumidzira yainge yakanyorwa iyo yakanzi: makadii zvenyu mukomanashi, inini ndiri mukadzi akaroorwa zvangu pari zvino, asi murume wangu haatombozivi zvandakaita kumashure uko. Mukoma, nyaya yangu inini yakatangira apo pandainge ndichiri musikana. Ndakati ndava form 4, even before ndisati ndapinda form 4, pandakangopinda kuhigh school from form 1, pane vamwe teacher vaigara vachingondinetsa vachiti vanondida, but inini ndainge ndichiramba kudanana navo teacher ivavo. But ndakazoti ndava form 4, kunyange munyama dzangu pane zvandainge ndava kunzwa each and every time pandaitarisa teacher ivavo. Ende ivowo vakabva vatanga kuita system yekuti vaiwanzo kundidaidza kuoffice kwavo, because pachikoro patainge tichidzidza teacher voga voga muclass mavainge vachidzidzira vainge vaine kaoffice kavo. Saka teacher ava zvavaizoita vaiti paya kana tikapedza malesson vaibva vasiya mabhuku muclass vobva vati inini ndinofanira kucollecta mabooks iwawo ndozovatevera uko kwainge kuine office yavo. Saka vaiwanzo kuti paya pekuti vana vechikoro idha vanenge vaenda kubreak kana kuti tava kunochaisa paya, ndipo pavaizondiudza kuti uye nemabooks angu. Pandaizoenda kuya ticha vaya vaikwanisa kutanga kungondihaga vachindikisa zvinhu izvi, iniwo ndakazogumisidzira ndava kutozvifarira. Ende ndini ndainge ndava kutoti pose pandinenge ndaendesa mabhuku, most of the times ndini ndaizotanga kuvakisa kana kuvabata-bata. Inini naticha ivavo takazotogumisidzira tava kutodanana, ndokubva vazonditengera foni paya. Ende foni iyoyo ndaigara ndakangoivika. Ndaiti paya pandinenge ndava kuenda kumba ndobva ndaburitsa line, because vakangonditengera foni yainge ichiuya neline rayo. Saka ndaiti pakuenda kumba ndobva ndabvisa battery, ndobva ndanovika foni iya muspare mangu. Ndaizoti usiku paya inini naticha vaya taizotanga kutumidzirana ma-SMS erudo. Naticha ivavo takazototanga kusangana pabonde muoffice mavo imomo. Ende zvinhu izvi zvakazoitika tava padhuze nekunonyora ma-exams aya e-O level. Zvaitika ndezvekuti pachikoro pedu taiti kana maform 4 ava padhuze nekunonyora, havasi vana vose vainge vachiuya kuma-lessons avo. Saka ivo teacher ava vakazonditumidzira message vachiti mangwana ndiri kuda kuti unge uchiuya kuchikoro. Pandakauya kuchikoro vakabva vandipa makeys vakati enda unondimirira kuoffice, ndokubva vazonditevera later on ndokuzotanga kusangana pabonde kwatakazoita. Teacher ivavo mukomanashi vakazosvika pakudzingwa pachikoro ipapo nekuda kwenyaya iyoyo. Zvakaitika ndezvekuti paiva nevamwe teacher zvekare avo vainge vachigara kudhuze nekumaraini kwatainge tichigara. Teacher ivavo futi vairakidza kuti vainge vachindida. Pandakavaramba ivo vakabva vati haungambondirambi nekuti ndiri kuzviziva kuti uri kudanana nanhingi. Inini ndakabva ndatovarambira izvozvo nekuti teacher vaya vandainge ndichidanana navo ndainyatsonzwa kuti ndiye murume wandainge ndichida, ende ndivo vandainge ndichida kuti vange vachizondiwana, kunyange zvangu ndainge ndichiziva kuti vaitova nemudzimai wavo. But avo teacher vainge vachingoramba vachingondinetsa vaigara kudhuze nekumaraini kwedu kwatainge tichigara, ndaitoziva kuti vainge vasina mhuri, but ndaingonzwa kusavada. So even though vaigara vachingondionesa kuti kana ukangondida chete ndinobva ndakutora ndobva ndakuita mudzimai wangu, uyo wandainge ndichida ndiye wandainge ndichida. Handizivi kuti vakazokonana sei kusvika ticha vaya vainge vachindinyenga ndichivaramba ndokubva vazomhangarira kuti uyu nhingi uyu ari kudanana nemwana wechikoro. Kubva zuva ravadzingwa ticha ivavo handina kana kuzombovaona, apa ndainge ndatova nepamuviri. Zvakaitika ndezvekuti vabereki vangu vakandisiya ndikapedza kunyora ma-exams angu.
pese ipapo hapana kana ainge achizviona kana kuzviziva kuti mwana uyu atobatira pamuviri. Kunyange zvangu inini ndaiti paya pakunobika ndainzwa kurutsa kana ndichibika zvinhu zvinenge zvakaita kunge nyama, beef or chicken, ndainge ndava kusatomboda kunzwa kana munhuwi wayo. Ininiwo ndainge ndisingazivi kuti yainge itori nhumbu, ndaingofungidzira kuti maybe inyon'o kana kuti pane zvainge zvichingoitika pandiri. Ndakati ndangopedza kunyora last exam rangu re-O level, amai vangu vakabva vanditora ndokubva ndazoendeswa kumusha kwevabereki vavo, ndokubva ndatanga kugara nagogo. But ndakati ndichinosvika ikoko, gogo vaiita kamwe kakungonyomwa kuti mwana uyu anenge ane pamuviri because weight yangu yainge yava kupika. Although ndainge ndiri munhu ainge agara ane muviri muhombe, but gogo vairamba vachingondibvunza kuti mwana uyu haana pamuviri here. Saka ndichinosvika kumba kwana mama, pane vamwe vasikana vandainge ndangogara ndichingowirirana navo. Ndakatanga kuwirirana navo kubva ndichiri mudiki. Zvaiitika ndezvekuti pose pandainge ndichienda kumaholidays ndivo vainge vari mafriends angu. Saka pavakazviziva kuti ndainge ndava kugarawo kumusha, vainge vava kungogara vachingouya kumba ndichivaperekedza kunzvimbo dzakasiyana siyana. Zvakazoitika ndezvekuti pane umwe musi wandakavaperekedza vainge vachiti vari kuenda kunoona vakomana vavo. Saka pane umwe mukomana uyo ainge abva kuSouth Africa panguva yacho iyoyo, ainge asati ava nemusikana. Saka inini nemukomana iyeye takazongotanga kungotaurirana. Iniwo on my side semunhu wekuti ainge atozivawo munhurume. Mukomana uyu paakandiudza kuti ainge achida kuita bonde neni, hazvina kunditorera nguva ndichimurambira because already experience ndainge ndatova nayo. Ende kubva zvandainge ndakaenda kunogara kumusha, pane pamwe pandainge ndava kutonzwa kuti ndasuwa kuti ndinge ndichimbotamba nemunhurume. Saka uyu mukomana uyu paakandirakidza kuti ndo zvimwe zvezvinhu zvaainge achida pandiri, ndakabva ndangoita zvacho zvaainge achida. Ndakabva ndangokasikawo kuita zvacho zvaainge achida. Zvatainge tava kuita inini nemukomana uyu ndezvekuti mamwe mazuva inini ndaitaimira paya kana gogo nevamwe vazukuru varara, mukomana uya aiuya kuzonditora. Foni ndanga ndatogara ndiinayo, taingotaurirana nema-SMS kana kuti aingoita zvekundibhipa oro aingouya pahwindo reimba iyo yandainge ndichirara mairi obva angogogodza zvishoma. Tinenge tagara tatohudzana kudhara. Inini ndaibva ndazongotora zambia rangu ndobva ndabuda. Kana kuti zvandaiita mamwe mazuva ndaiti paya kana gogo vasipo vambweshanya, mukomana uya aiti kana akauya, sezvo ivo gogo vainge vachiti kana vasipo ndini ndinofanira kuti ndinge ndichirara mumba mavo, nekuti ndimo matainge ndichichengeta zvimwe zvakaita semasola nemaredhiyo mumba mavo. Saka vaitya kuti maybe mbavha dzinokwanisa kuzopinda. Saka ndaiti pose kana gogo vasipo, mukomana uya ndaibva ndapinda naye mubedroom imomo magogo tobva tarara zvedu imomo. Saka after ndasangana nemukomana uyu about 1 month, nhumbu yangu iya yandainge ndakatakura ndipo payakazotanga kubuda pachena. Mukomana uya ininiwo ndakabva ndangofungawo kuti nhumbu iyi yainge iri yake because panguva yacho iyoyo ndainge ndisingatombozivi kuti madays enhumbu anocalculatwa sei. But ndakazoti ndapinda mumarriage nemukomana iyeye anova ari murume wangu kusvika muzuva ranhasi, ndipo pandakabva ndazoona kuti zveshuwa nhumbu iyi yainge isiri yemukomana uyo wandakazotizira mushure mekunge ndaenda kunogariswa kumusha nevabereki vangu. Nhumbu iyi inorakidza kuti ndainge ndakatobva nayo kuHarare kudhara. Nhumbu iyoyo ndainge ndakapiwa naticha vaya vandainge ndakatanga kusangana navo pabonde. Sezvisinei hakuna kana akambogara azvisuspekta kusvika muzuva ranhasi. Mukomanashi hakuna kana anombozvifungidzira kuti nhumbu yangu yekutanga, first born yangu, haisi yemurume uyu wandigere naye, but inhumbu yandakatomitiswa apo pandainge ndichiri kuchikoro.
ndakabva ndazozvara mwana wangu musikana. Mwana uyu akabva angobuda akafanana neni. Hakuna kana akazombosuspekta kuti ndakazosara kuwanikwa inini ndatovawo nenhumbu. Panguva yacho inini nekuda kwekuti ndainge ndichiri musikana wechidiki handinawo kuzviziva kuti ndakazosara kuwanikwa ndatova nepamuviri. But now kuburikidza nekuzoziva zvekare nekutakura dzimwe nhumbu idzo dzandakazotakurira murume wangu, ndava kuona kuti masymptoms andainge ndichinzwa paya pandainge ndichiri kuHarare ndiwo masymptoms aunotanga kunzwa paya kana uchangotanga kubatira pamuviri. But zvose izvozvo ndainge ndisina kuzviziva. Zuva roga roga mukomanashi rakasikwa naMwari. Munamato wangu ndiwoyo wekuti Mwari kana zvichibvira zvazvo dai zvikangoitika kuti zvinhu izvi zvisazivikanwa, inini ndiri kugara ndichingozviudza kuti secret iyi zvayo mwana wangu ndichazomuudza kana kuri kunzi ndinenge ndava padhuze nekufa, kana kuti murume wangu kana ari iye akazonditangira kufa, then mwana wangu musikana ndobva ndazosara ndichimuudza kuti ava vawainge uchifungidzira kuti ndivo baba vako havasi baba vako, baba vako ndinhingi. Kana iye achida kuzotsvaka baba vake anozotsvaka hake ari ega. But inini zvekuti ndinge ndichizofamba naye ndichinomurakidza kuti baba vako vanobva kumasaidhi ekupi handizvikwanisi, because murume uyu kunyange zvangu ndainge ndichiziva zita rake ndinongoziva surname yavo chete, ticha ivavo. Zvekare iye kana kuri kunzi anenge achida kuzovatsvaka, I think kana akazoenda zvake pachikoro apo pandainge ndichidzidza anokwanisa kuzowana rubatsiro, but not for now. Ndiri kugara ndichingozviudza kuti ndichazotsvaka umwe munhu weukama uyo wandinovimba naye ndobva ndamuonesa kuti paya pandainge ndichiri kuchikoro ndakamitiswa naticha nhingi. Kana kuri kunzi Mwari vakazongonditora ndisina kutarisira, ndinokumbirawo kuti unge uchizosara uchizoudzawo mwana wangu. But zvinhu izvi ndine shuviro yekuti zvinofanira kuti zvinge zvichizoitwa murima, because murume wangu nemadiro ake aanondiita handitarisiri kuti anofanira kuti ange achizoziva kuti ndizvo zvandakamuitisa izvi, kuti ndakamuchengetesa mwana asiri wake. Ende iniwo pari zvino zvinhu zvandinogara ndichingozviudza kuti hazvifanire kuti zvinge zvichibuda pachena, because mumarriage umu ndakazotopindawo nemwoyo wangu wose, ende vana murume wangu ndakazomupa mukomanashi. Saka zvakazoitika ndezvekuti sezvo vabereki vangu inini vachigara kuHarare, ndainge ndiri munhu ainge achingogara ari mubhazi most of the times. Ndaitiwo pano nepapo ndainge ndichidzokera kuHarare kunoona vabereki vangu. Saka pane pamwe pandakazomboenda kumusha ndichida kuenda kunoona amai vangu, ndainge ndanzwa kuti amai vainge vasinganzwi zvakanaka. Saka zvakazoitika mukomanashi, ndakati ndiri munzira ndichienda kuHarare ndainge ndatopinda mubhazi. Saka pasiti randakanogara ndakazongokaruka umwe munhu ava kundikwenya kumusana. Pandakacheuka ndokubva ndazoona kuti vainge vari ticha vaya, but hatina zvedu zvakawanda zvatakataura, because ivo vakabva vandiudza kuti vainge vachifamba nemudzimai wavo. Takangokwazisana chete, havana kana zvizhinji zvavakambondibvunza kana kutaura. Kubva mumasvingo kunopinda muHarare, mwoyo wangu mukomanashi wainge usina kugadzikana, because ndaiva nezvakawanda zvandainge ndichida kuudza ticha ava, especially panyaya iyo yekuti paya patainge takasiyana ndinofungidzira kuti vainge vatondipa pamuviri. Apo patakazosangana ndainge ndatova nemwana wangu wechinamba 2. Ivowo vairakidza kuti hapana kana chavainge vachimboziva kuti paya patainge takazosiyana, inini ndichibviswa kuHarare ndichiendeswa kumusha kuti ndinge ndichinogara nagogo kumusha nevabereki vangu, ndainge ndatozvitakura. Zvekare ndakabva ndazonotizira umwe mukomana uyo wandainge ndakanosangana naye kumusha ikoko. Ticha ava vairakidza kuti panyaya dzose idzodzo hapana kana chavainge vachimbosuspekta. Rwendo irwo rwomukomanashi rwakandiremera, because ndainge ndichida kungocheuka kuti ndivaudze kuti tiri kufanira kuti tinge tichizoexchangeana manumbers tikwanise kuzokurukura, because pane dzimwe nhau dzinoragidza kuti takangodzisiyira munzira dziri kuda kuti tinge tichizoonesana kuti
tozvifambisa sei. Asi semunhu ainge achifamba nemukadzi wake, ndakabva ndashaya kana mukana. At that time pavakandikwenya, pandainge ndichida kuvaudza, ivo vakabva vati nyarara, mudzimai wangu uyo ava kutopinda mubhazi. Iniwo ndakabva ndangonyarara. Mukomanashi, kubva ipapo ticha ava handina kana kuzombosangana navo zvekare. Zvinhu izvi ndiri kungorarama mukomanashi ndakazvichengeta mumwoyo mangu each and every day, zvinhu zvandinogara ndichingozvibvunza kuti saka situation iyi ichazoguma nepi, ko kana kuri kunzi one day ndikangokaruka ndangodonhera pasi ndobva ndanzi ndafa, ko mwana wangu achazoudzwa nani kuti avo vaanofungidzira kuti ndivo baba vake havasi baba vake? Ndiri kukumbirawo advice mukomanashi kuti ndozvifambisa sei, because chiri kukonzeresa kuti ndisawana munhu wekuudza. Handisati ndawana hama yekuti ndinokwanisa kuvimba nayo. Ndiri kutya kufumurwa mukoma. Please advise me. Hey vedare, ndo secret yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Eish, mamwe masecret atinochengeta, but I think vahanzvadzi dai zvaibvira mangoudza mwana uyu kuti baba vako ndinhingi. I don't think kuti mwana anozoudza ava vaanofungidzira kuti ndivo baba vake. You just tell her kuti please pari zvino usaudza ava vauri kufungidzira kuti ndivo baba vako. Vedare, please ngatipewo advice vahanzvadzi vedu. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.